Makadii mhuri yeZimbabwe, tiri kusangana zvakare pano pachirongwa takasangana ini JCTV Africa neChibanda Media. Tiri pano pamusha pababa Chirenje. Tine nyaya iya yamunorangarira mese kuti nyaya yatenderera pasocial media kubudikidza nemamedia house akati wandei vachitaura nyaya yababa Chirenje inoshungurudza kwazvo. Tadzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe tichida kukumbira zvakare rubatsiro rwenyu nekuti situation yababa Chirenje ichingori zvayakanga ichingori mwedzi yapfuura iyo yatakanga tichitaura navo. Saka nhasi tadzoka zvakare takatarisana nekuti weather service yedu yakataura kuti mvura yakuuya ende panapa pachange pachinaya. Baba Chirenje vane nguva vari panapa February 2022 vari panze, uyezve pane nyaya iripo yekuti pane nyoka yekunzwika ichitenderera panapa. Saka tiri kuda kuti tiwane rubatsiro kubva kwamuri muZimbabwe kuti toita sei tichibatsirana baba Chirenje. Accommodation iri kudiwa uyezve zvinhu zvakawanda zvirikudiwa. Regai tinzwe ivo vachitaura vachitiudza nhunha dzavo pamusoro pechiitiko ichi chatiri kusuruvadza muZimbabwe. Short commercial break. Kune vagari vose vemuSouth Africa kana abroad avo vanga vasingakwanise kuvhura maFNB account nekuda kwekushaya mapemisi ayo anodiwa kumabanks, mave kukwanisa kuvhura maFNB account muchibatsirwa namukoma Michael avo vane nhamba dziri kubuda pascreen. Nhasi chaiye enda unovhura account yako uswere wayo kuita online banking, international transactions kana kutambira pay yako. Haikona kugara mune mari mumba, unogona kugumisira waidirwa kana kuzoshandisa mari zvisina budget. Baba Chirenje, masangana nevateereri. Makadii vateereri. Tinoda kubvunza kuti takauya panapa mavhiki apfuura aya tichinzwa nyaya yenyu, uyezve akakasike kutanga vanhu vazhinji vakanga vamboiwa panapa vachinzwa nyaya yenyu. Mungatitsanangurire kuti pave neprogress here, pane zvamati mawanawo here rubatsiro kubva kuvanhu since takauya panapa? Ndinotenda nokuti mandirangarira madzoka zvakare. Rubatsiro handisati ndawana rubatsiro. Sezvamuri kungoona zvamakandisiya ndiri ndo zvandichiri. Pamakandisiya ndiri ndo pandichiri, asi matambudziko ndiwo ari kuramba achiwanda. Takatarisa kune vedzisvondo aripo here akauyawo kwamuri achiopawo rubatsiro munyaya iyi kuti muwane kuyanana, nekuti tinorangarira muchitaura kuti imimi mamuda kuti muyanane naMr Chirenje kuti pawanikwe kuti either muwane compensation kana kuti muwane imba yenyu back. Mungati nemashomanana pane vanhu here vanga vambopindaiwo vachida kuita pave neyanana pakati penyu. Kwete, hapana. Kubvira ndaisa chichemo kuvatungamiriri vemakereke handina wandaona auya kuzondibatsira. Saka nhau yakangogara yakangomira yakadaro. Zvichida vachauya, but nguva yacho ndo yati perei. Muri kuona mvura, nezuro mvura yakanaya. Kuno takaita rombo rakanaka takasangana nemvura. Mataura makati vakare vanoongorora zvemudenga zvemvura vari kuti mvura iri kuya zhinji. Asi tingori pano, matambudziko akawanda. Dambudziko ranyanya kundibata pari zvino randibata ndrokuti mwanasikana wedu uya tikambotaura nezvake mumazuva ake akukwana, zvinoreva kuti kupera kwemwedzi miviri iri kutevera mwana wangu mwanasikana anenge ane mwanawo wake, zvoreva kuti mwana anenge ane mwana wake. Saka kuti auye achizogara makari mudanga medu matagara tinogara nanhasi zvichakatiomera. Saka tiri kungoramba tichidzoka kwamuri, zvikuru sei vatungamiriri vemakereke enyika yeZimbabwe, kuti tibatsireiwo tiwane yanano pakati pangu naChipunza. Pasave nemunhu anoita udyire anoda kutora zvaasina kushandira. Ngaatore zvake zvaakashandira, ndichitora zvangu zvandakashandira.
ndoramba ndichitaura ndichitizvo musi wandinopiwa mari yangu yecompensation nhasi kana mangwana ndinofuma ndisipo, nokuti ndinonge ndakuziva kuti ndakuendawo pamirapo ndinotsvagira vana pokisa chikebheni ndogara nevana murunyararo murusununguko. Saka ndiwo kuchema kwangu chete kwandinako nanhasi kuti vatungamiriri vemakereke, kuti kereke ienderere mberi, kuti kereke isaite seinotukwa nguva nenguva. Zvakuda imimi vatungamiriri kuti muuye, zvakuda imimi vatungamiriri kuti mutore chipunza apa. Kana makakwanisa kumutora chipunza apa, motora inini apa. Inini ndakasununguka nokuti handina kuba chinhu ichi. Handina chandakaita chikuti chakakombama pachinhu ichi. Zvinhu zvangu zvese zviri mugwara, zviri straight. Saka tidainzei, tigadzirisei kuti kereke yedu, kereke yaMwari isave ine chishoro misi nenguva. Ende kana kereke yashorewa nevatungamiriri vanoshorewa, munosara mofamba munyika, munosara momira papiripiti mechiparidza, asi vanhu vanenge vakuziva kuti hapana. Saka ngatigadzirisei chinhu ichi, tivake kereke yaMwari, kereke yaMwari ifambe mune zvakanaka. Takatarisa nyaya iyi tinoziva kuti nyaya yakatongwa nedare redzimhosva, dare reHigh Court. Kune here magweta vamungatiwo vanokwanisa kuuya kwamuri vachikubatsirai panyaya iyi, vakati vakauyawo kwamuri vachiopawo kana inga legal advice panyaya iyi? Maonero angu nemafungiro angu, nyaya iyi haichada gweta rimwe chete. Gweta tinaro, muzvari Jesse Majombe, ndo gweta redu. Asi magweta ese emuZimbabwe ane nguva dzaanoungana vachitaura pamusoro penhau dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Izvozvo dai zvanga zvichikwanisika, magweta andibatsirawo, achibatsirana namuzvari Jesse Majombe, nyaya yedu yofamba yosvika kumagumo, nekuti yakaramba yakamira mamirire wayakaita hazvina pundutso. Zvinoshoresawo futi kuti ko iyo mitemo yemuZimbabwe yakamira sei? Isusu hatidi kuti zvinhu zvisvike ipapo. Iyo nyika pachezvayo inonzi nyika pachezvayo, utungamiriri hwenyika, chichemo changu, chikumbiro changu, isusu hatinai masimba kana kuti hatikwanise kungoeri kana tanoka pamikova yavo kuti tauya tibatsirei. Zvinonetsa. Makatarisa nhau yandakaverenga musi unoyu yemumwe akambenge ari minista weeducation muhurumende yaMugabe, akanga aitwa zvimwe chete zvandakaitwawo pano. Uyo akakwanisa akaenda kune mutungamiriri wenyika akagadzirirwa nyaya yake. Ende matiri kuverenga tiri kutonzwa kuti jaji wachena akatoitawo nhau iyoyo akatomira basa. Zvinoreva kuti nyaya yangu iyi haisi yekutanga, kune imwe futi yatiri kunzwa futi. Saka tikuramba tichizvinzwa, nyika iri kuti kudii? Nyika ngaitibatsirewo. Ndofunga uyu mukuru wemuzvinafundo uyu akatotaura akati, inini zvangu zvaita nani ndekuti ndine simba rokuona vakuru. Ko vasina simba rokuona vakuru vakafanana naChirenje, isisu tisingagonise kana kutsika muyadhi mavo kana kutsika muhofisi mavo, tinongopararaka. Hezvo tigere pano panze, musha wakatotorwa February 22 ndichigara pano panze, nokuti handinai access. Ndakamboedza kufamba ndakaenda kuna minista inonzi munoiti rejustice. Chokwadi handina chandakawana, handina kuwana rubatsiro. Ndiri kufunga kuti ndidzokere zvakandinoti nhai baba tapapi, but kuti usvike pavari ivo vanogona kukutambira nemaoko maviri, asi ava vari pasa unogona kutosvika kutadza kutovaona. Saka chichemo chedu, inini ndinoziva kuti kunze kuvariko vakawanda vane matambudziko akafanana nangu, matinofamba umu nematinokurukura umu, unotonzwa mumwe achiti ini ndakatotorwa yangu yakatoenda. Zvino ndikutaurawo, ndakamirirawo ivo vasingakwanisawo, vasinawo simba iroro, kuti vakomana tibatsireiwo, nyika ngaitibatsirewo. Ini ndoda kubatsirwa. Ndati mwana anenge ane mwana wake, kupera kwemwedzi
unotevera. Ndinozviitawo sei? Murimi munozviita sei? Kana iyo kereke yaMwari, munogona kundigira sipo, munogona kundigira shuga. Hazvisiri izvo zvoga zvinoita kuti munhu anzi munhu. Chinoita kuti munhu anzi munhu ndokunge une pokuisa musoro, ndokunge uine dendere. Zvino ini dendere ndinaro, asi dendere iro ndakatorerwa. Saka ndiri kuti chichuo changu chikuru ndidzokere mudendere rangu. Kana vachipunza ndichivapa pfuma yavo yeground, nokuti chava apa ivo havasi kurova imbwa vaiga mupinyu, ivo vari kutaura kuti chava apa iground. Saka inini ndikuti kana zvakakodzera, kana iyo Ministry of Local Government ine nzvimbo dzakawanda, ko ndiyamureiwoka, ndipeiwoka nzvimbo ndione. Nezuro ndakafamba nemwana musikana ndichibva kwaChiremba, nyika yese yaingoti hezvo chi zvoona kuti zvinhu zvinoshamisa zvinoda kufumurwa. Saka kuti tizvifumure, kuuya togara pasi towayanana, zvinhu zvofumurika toenda kumberi. Imimi kubva February 2022 mungatitsanangurire here muchidimbu kuti makarasikirwa nemari, mawaniro amaita mari yekuti mukwanise kurarama, kutoza kuti mhuri yeZimbabwe yakateerera izvinezvi muchikumbiro kwamuri kuti vanogona kukuvigiraiwo zvekuti mukwanise kurarama especially nguva yekunaya kwemvura. Mungatitsanangurire here kuti marasikirwa nemari zvine udzamu hwakadini, especially takatarisa kuti hamusina penyu pamukugara, uyezve pamadhizi amakanga muchigara mukadini, zvakamira sei? Imba iyi is my hard earned pension. Ndo pane pension yangu, ndo pandakashanda pese, ndo rakanga rabasa rangu. Saka ndichigara mumba umu February 2022 wauri kutaura iyeyi, marentals andaiwana, ndaiwana 1,200 USD per month in rentals only, yemba iyi necottage yacho. Ipapo ndipo pandaichengeta vabereki, baba namai variko kumusha kuchiweshe, ndeni tezvara naambuya variko kumusha, vana varipo. Ipapo ndipo pandaichengeta nezvose zvandaiita zvaibva paimba iyoyo. Saka kubvira ndatorerwa imba iyi, ndakaitwa street father anorarama nezvokupiwa. Ndakasapiwa handina kurarama. Asi ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe ndinotenda ichokwadi ichocho. Ndinoita sei? Ndinotenda. Asi izvozvo zvega hazvisizvo zvingandiraramisa. Kana mwanakomana waMwari makamunzwa achitaura achiti izvo hachisi chingwa chinoita kuti munhu chete ararame. Zvoreva kuti inini handingararami nekudya chete. Ndinotenda vari kundipa chokudya, asi ndinoda dendere pokurozororera, ndinoda pokurara. Kana ndikafa nhasi, kana ndikafa mangwana, pafunga kuti mhuri yangu inoita sei, inotambura sei. Unozouya kaiwe nekamira yako muchindichema ndakarara bhokisi rangu riya, handina kumwe kwokuenda. Ndo chokwadi chandiri kutaura. Kana ndikatofa nhasi, kana ndikatofirwa nemwana, kana nemukadzi nhasi, ipapo pawakagara ndipo patinongochema toenda toisa kumakuva topedza, nokuti musha ndiwoyu wandakatorerwa. Kutorerwa kwandakaita musha uyu nedare redzimusha, ndizvozvo, asi pane zvakawanda zvaifanira kuitiwa. Mutemo watinoziva, kana kuti mutemo unozivikanwa nemunhu wese, unonzi a law has got a human face, and if that law do not have that human face, then it's not a law. Equally in this matter, the judge would have a human face yokunzwisisa kuti I'm a family man. I asked them kuti don't evict me before compensation. Ndichirevera kuti I'm a family man, handina kukwisa vana. Let there be eviction after compensation. Zvoreva kuti chipunza nditi echende munogara paimba iyo, kana tondipa mari yangu kuti ende munotsvaka pamwe pokugara, ini ndobuda. But because the law lacks human face in the judge, in the sitting judge, akaona zvakakodzera kungoti alright, it's okay for you to go and be a street father and your children are street children. So we are street father. I'm a street father. I've got street kids with me here. In a law of court,
yandakaenda ndichifunga kuti pamwe they will level the playing field, but now the playing field is not level. Chipunza is up there. He is just throwing stones every day. He is throwing stones at me. I cannot throw a stone from here to there, but here is just stones every day. So what we wanted patakaenda court was to level the playing field, which the court failed. Saka inini in my matter ndakuda wisdom. Ndaona kuti izvi zvimwe zvese hazvina basa izvi. Zvakuda wisdom yokuti ipinde mumusoro machipunza kuti there is no way in his human being kuti anouya kuti Chirenje ndipe makey opinda a finished 13 room the house ototi madam this is your bedroom, my son this is your bedroom, and you this is your bedroom, orara peacefully. Why I am here, I want to prevent him from doing something that doesn't give him hope for the rest of his life. For his advantage. My being here is for his advantage. Otherwise, if I move an inch from here, I can pin down, and you'll be haunted for the rest of his life. Second, there is a court settlement, an outside court settlement. The court has failed. I'm not afraid to say that. The court has failed. The court handled my matter in a lot of corruption in it. And the one thing, you can go around and check. The sitting judge in this matter is a bishop. I don't know where was his feeling for the children. Where was his human feeling for the people? Yokuti anotijo go out. Such a house. Iri daira kanga riri lofu rechingwa. Reproton. Aiwaka mkomo. Ndaiti aiwaka proton ndiyo kushiana. Mfundisi idya zvenyu lofu rechingwa. But this is 120 worth of a house, 120,000 USD. Saka it's difficult. Ndinoda kupa chegumi, ndinoda kupa tithe, but andisi pa level yokubvisa 120,000 ndichompa. I'm not on that level. Ndine mhuri, ndine vana. Saka kumhuri yeZimbabwe, mwana asingachema anofira mubereko. Ibatsirei. Kana ndakaona stand yakanaka kuti it's equal in value to this stand, ndoibata todzokera rwepiri. I know kokutanga vakamboramba, but ndo zvazvinoita. Ndodzokera kechipiri ndine stand kuti baba ndauya nestand iyi. Kana varambawo rwepiri, aiwaka munenge muchizviona kuti varambawo zvakare. Saka ndakaonawo stand mulocation in same value in this location, to be fine with me. Yes. Saka muchidimbu muri kuti imini compensation kana kuti imba yenyu munoda compensation yemba iyi, yevalue yemba iyi, kana kuti modzokera muchidimbu ndo Njere dzamambo Solomon dzinoti, teerera njere dzamambo Solomon dzinoti kana paita makakava akadai, chimwe chinopa chimwe zvobva zvaperana. Wisdom inini achipunza kana Mwari avapinda, Mwari shaya vanoparidza, kana achinge avapinda vanoti ndipe mari yangu yeground, kana kuti ndipe rimwe ground ndoenda kucity council. Kana city council ichindinzwa yakatondipa nhasi, ndoenda ndakaribata kwavari kuti ndane ground rocity council, ndovapa ground ndodzokera mudendere mangu. Kana kuti vapindwa nemweya wekumadokero, uri kupinda vafundisi nokuti mweya wekumadokero ukatumirwa vafundisi, hauna kutumirwa vanhu nje iwewe neni, ukatotumirwa vafundisi kuti varasike focus, panoti ndakukupa mari yako ubude. Ndizvozvo vanondipa mari yangu ndobuda, asi hazvisiri izvo. Wisdom dzinoti ndovapawo, because kugara nokugara mutemo wataimboverenga mumabhuku waingotizvo structure supersedes land, period. Saka zvoreva kuti chistructure chimudhuri chiri mumumu chinokosha, ndo chinoita kuti land ikoshe. Ndichangu ndini ndine zvakakosha mukati. Kugara kwandakaita vana pakungogarirawo kungoti vanhu vaita udyire,
handiti vanhu vaita ruchiva handiti asi otherwise zviri mumu zviri kukosha mumu zvavari kurwira vana shava naubheshava zvavari kurwira ndini. Aiwa, tinotenda muri kungozvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti mukoma vangu vane shungu. Shungu idzi dziri ishungu dzekuti zvinhu zvavakashandirawo nedikita ravo vanenge vachitarisira kuti vange vachigara pamba yavanenge vakadikitira, uyezve muri kuona kuti makore avo afamba vanenge vachiziva kuti ndo vanenge vasiyirawo nhaka kuvana vavo. Saka tiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti nesi vakateerera, vangava magweta, vangava vafundisi vemachechi, uyai mubatsirane naMr Chirenje. Namba muri kudziona ndizvo pasikini, vabatei mukwanise kuvabatsira kana vari magweta kana vanga vari vanhu vesvondo. Uyai mubatsirane vaChirenje kuti dambudziko ravo iri ripere. Uyezve kuna Bishop Chiponza tiri kuti kana muchikwanisa kunzwa voice iyi riri kutaurwa neni, itai kuti zvinge pamwoyo penyu mukwanise kutaura nemwoyo wenyu, mudzoserane zvikoshwa zviripo zviri kuti imba neground mutaurirana sevarume kuwana painyanana. Ndini wenyu Penandusike Chibanda chiti tinotenda kuti muchateerwa